Right, zvaitika pana vemafashama apa. Ini ndamuka kumapast 3 mushure monge apindawo mimba yangu. Ndichimuka ndokuona kuti pana chandokwanisa kutora kunze kokumutsa mudzimai nokutakura vana tichibuda panze tichitiza. Teme tasvika paveranda tatoona kuti mvura yacho yapa window level. Hatakwanisa kana kuti ndidzokere mukati. Ndokutoona mvura ichifamba iri mulevel yemuchest umu ndokuona nyoka dzacho dzichitofamba. But dzanga dzisingachise nokuti yanga ichitotsvaga upenyu hwaeni. Ndichibva ndasvika panapa ndokuona kuti vanhu mumba umu vanofanira varimo sezvo light riri on. Ndichibva ndaita sei ndokunoka hapana ndidaira madzimai angu ndovazoita zvokurwa dhova ndokuvhunduka vachibva vabuda mumba. Vachibuda madzimai vane mwana azotakurwa nemvura. Vanga vachitoratidza kuti pavaona mvura havasati vamboona mvura yakafanana neiyoyo. Ndichibva tazoita sei ndobva ndati chiregai kuvhunduka kana kufambisa sezvo mvura yacho yanga yakawanda ine power. Tichibva tatanga kufamba ndichita sei ndakavabata vese. Ambuya wangu vakandibatira, madhamu wangu vakandibatira, ndakabereka futi mwana. Saka madzimai vane mwana azoenda vanga vakabereka mwana uyu vanga vari nechekumashure. Saka patasvika pakona mvura yayo ndobva yatikurira manje. Saka ndachirwisawo kuenda kundichidhonzochi vanga ndinavo. Ivo vachibva vatakura ndosvika pasera ndopa vadonhera mwana achibva aita sei aenda. Uyu mumwe wangu akabata futi atakurwa but azowanawo pokubatirira apa ndopatazomutorera hari. Tichibva saka mai vake vachibvunza kuti mwana wangu ari kuteerere ndangoti ari kuteera sezvo mabatiro anga vakandiita dai ndati mwana aenda taigona kuzoenda tese hapana angachikwanisa kuti awane pokumira pasina mvura. Ndo zvaitika. Ndinonzwa kuti mwana ayeredzwa mamaraini aya mangwanani avhura dhokita oone kuti mvura yanaya sei here nobva avhura odhadhanda kutoiletsi mwana anobva atoyeredzwa ari pamba. Mwana ane 6 years. Muzukuru anga achigara nanasekuru vake pamba ipapa. Saka ayeredzwa. Ndo kumwe kuchema kwatinako zvino zvekuti mwana isusu azowanikwa here kana kuti zvamira sei.